ndibatsire ndachema ndibatsire ndachema ndashungurudzwa kurohwa nemaoko kushungurudzwa kutukwa nemasoko kushungurudzwa kana kunyararirwa kushungurudzwa kushinyiridzwa mai kushungurudzwa ndashungurudzwa maiwe ndashungurudzwa It's okay to be alone. It's okay to break up and shape up. Rudo harufanire kurwadza, imba haifanire kurema. Rudo harufanire kurwadza, imba haifanire kurema. Maiwe ndashungurudzwa Shuwa tingapesane, tingasawirirane, tingasachembedzane, ngatingotaurirane, usanditsike pauro, tisire peukama shewe, tisire peukama shewe, tisire peukama, tosira peukama mambo, tosira peukama, tisire peukama shewe. Ndibatsire ndachema ndachema ndashungurudzwa kurohwa nemaoko kushungurudzwa kutukwa nemasoko kushungurudzwa kana kunyararirwa kushungurudzwa kushinyiridzwa amai kushungurudzwa tashungurudzwa tibatsire tachema. Thank you very much, church persons. We had a wonderful time. I would like to thank our partners, Econet Wireless and WILSA, for empowering us that we may be together this day. Remember to subscribe. Please do subscribe to my YouTube channel if you want to continue watching this video, because I love you so much. God